guys, hello everyone, welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndipo pana pa chivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina ma side effect, chivhitivhiti chatinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo yenyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika. Nyaya ndineyo pana pa imessage announcement kana kuti chiko ichenjedzo yabva kuna Prophet Passion Java yavanga vachiudza mayouth kuti guys chenjerai. Saka ndine umbo munozoti pa Zim Reality ITV hatitaure zvinhu zvinenge zvisina umbo, tisotara zvinhu neumbo hwazvo. Asi before sandakuratidze umbo wandaya nawo kundikuratidze guys, itsikei pa Zim Reality ITV kumhoresana nekukorekotedzana nevatanga kusvika pana pamuzuva raratsingwati aiwaka kana muchinge makubva pana pa guys, musabve pana musina kusubscribe. Kuna vanyowani wose kana vamwe imbopota vachiuya zvavo asi vasina kusubscribe, musabve pana pamusina kusubscribe. Uyezve guys, kana pachinge paine munhu ane business rake, ane music yake yaida kumaketerwa pa Zim Reality ITV, ngaasatye kutibata. Anotibata panhamba dzoti 0774 0452 35 ndo nhamba dzatinobatika idzodzo. Right, iyo message iri apo ndiyo chenjedzo yanga ichitaurwa naProphet Passion Java chinzi pfeka condom. Guys, izvi zvabva kuna Passion Java zvabva kuna Prophet. Ndiri pfekai makondomu, vanhu vari kurwara guys. Iyi chenjedzo naona zvakakosha, naona zvakakodzera kuti asinzi Prophet wazvitaurawo, sinzi Passion Java azvitaurawo. Again ndiye nazvo panapa ndibve ndangosimbisana nevanhu kuti guys, kana tichinge tichiita zvatatichiita, chishuwo chedu ndechekuti musatoite, but kana muchinge mazoita, please guys, pfekai makondomu. Vanhu vari kurwara kunzwako, nyika ina kumira zvakanaka, chirwere cheshura matongo chichiriko. Saka hatisodi kuti mayouth, zvinorwadza kugeto kwatinogara kunoshanda mayouth achikecha achirova yeke then vachizotanga kurwara. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinogumbura, zvinhu zvekuti tichiziva kuti mayouth aya ane future yaainayo kuti agadzire nyika, kuti amboite zvimwe zvinhu. Anamate atendeuka, vamwe vari kufa vasina kutendeuka. Guys, anyway, ndo nyaya yanga ndinayo yechenjedzo yabva kuna Passion Java yanga ichinzi pfekai makondomu. Guys, pfekai makondomu. Ngapfekwe. Anyway, thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pa chivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina ma side effect, chivhitivhiti chatinongwavha ma latest patinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa, patinoita mudiginyira, patinoita mutactic. Oyo.